light rakapinda mumba rakabva ramutsani Tomi akabva azamura. Munokuziva kuzamura? Zamura ito. Pamwe kwedu kushuri kunonzi kuzamura, handisi kwenyu kugo kwedu kunonzi kudii. Zamura ito. Usaita zamurai right. Akabva azamura. Tomi akabva azamura handitya. Right. Ndobva abati makasei mama. Hantika mama vakabva vadaira. Ndobva vabva vapa Tomi a big G. Mana ndivageosha. Vapa Tomi a big G. Ndobva vabva vamukisa paforehead handiti. Zvinoti mama vakafara ende mama made Tommy's day musi iwoyo because akabva aweuka noni kubva vabva vamudza kuti I love you Tommy. Handiti vangani vanombopuwa mahagi nana mama. Ndataura ichokwadi. Vachienda kuchikoro vachiudzwa kuti I love you vangani. Kana tinenge ingori tidamuka unosiyiwa nebhazi. Izvo zvinodii mari yechiriyo yozodini ndodini. But Tommy mama waTommy wanogomuvhungura handiti. Right. Tomi akabva amuka ndobva anogeza kuti aprepare kuenda kupi kuchikoro. Musoro wedu wemharidzo yanhasi kunoti pass on the smile. Unoti chii? Unoti chii? Right. Tomi akabva aenda ndobva anogeza ndobva abva auya kukitchen kuti vanowana breakfast. Tomi anga nesister yake yainzi Sera. Yainzani? Tomi akawana sister yake yatova patable. Iyo yakutora breakfast. Tomi akabva anotisa fesi yasisi Sera haisiriyo zvasvo zvaanoita mazuva ese. Zvikanzi naTomi, ko Sera fesi yako haisiri yemazuva ese wakatsamwei? Sera akati mufunge. Nhasi tichingosvika kuchikoro. First lesson yedu tine exam yema spelling test. Handiti asi inini ma-spelling test handimafarire. Saka ndikutoona kuti pakatoipa obviously ndichatodini? Ndichatofoira. Handiti Tomi akati Sera ndozvaungatsamwe kuseni kudai so achibva abva amuka fort. Handiti Sera aitodya hake ari patebhuru ndobva aidya chingwa nehani. Handiti Tomi akabva atora bhodhoro rehani ndobva adzowa a smiling face papisi yechingwa yaidyiwa nani naSera. Munofa Sera akaita sei? Akanyemwerera handiti ndobva abva afara. Ndobva anzi iwe utotya ma-spellings iwayo anogona kutenga akatopusa. Handiti pamwe uchatoapasa saka don't worry. Handiti Sera akabva atoita sei? Akabva atonyevenuka. Vakabva vabuda ndobva vaenda kuchikoro. Handiti Sera wachisvikawo mukilasi mavo akabva aona mukomana ainzi Mark. Aiza nemukomana ainzani? Ainzani? Right. Mbasvika mbaona fesi yaMark haisiri yemazuva ese. Akati nhai Mark wakatsamweiko? Fesi yako haina kuita zvemazuva ese. Chii? Zvikanzi naMark zvakaoma mufunge. Panamuka makuseni peti yangu inonzi Hamstai. Mukeji macho mangofuma makashamana togoziva kuti yaendei. Vanani vane mapeti kumba kwangu? Peti yako ichi hanzi imbwa inonzani? Saka imagine womuka jinja keji yakashama hautomboziva jinja ari unobatikana handiti ndizvo here. Saka ndozvakaita Mark akati zvinaona mango yangu kuchikoro akati nhai Mark wakatsamweiko? Fesi yako haina kuita zvemazuva ese. Chii? Zvikanzi naMark zvakaoma. Sera panamuka makuseni peti yangu inonzi Hamstai. Mukeji macho mangofuma makashamana tipindura. Handiti titori Mwari haanyadzisi hana isi yekundikana. Handiti tese tinozviziva. Peti yako chaita sei? Uchaiwana. Mark akabva anzwa akanyevenuka. Anga akafotwa nani? naSera. Ndizvo here. Saka next lesson Mark aifarira lesson reart. Zveart zvekudhirowa nekukala ndo zviri zvani zvake. Ndobva notisa kuti pane musikana aidzana ainzi Hana. Ainzani? Ainzani? Ira hatinetse Boston Hana munhu andika ainzani? Ndobva abva aona Hana. Hana akapeta maoko akatsamwa. Fesi yakaitomboita sei? Haitombofara. Zvikanzi naMark ko Hana wakatsamwei? Zvikanzi naHana macolors angu ese mamwe haana muromo mamwe anototi blunt. Even pencil yangu chaiona hainyatsodzwa zvakanaka.
ndeitoshuwawo kuti ndidhule zvakanaka sezvaunoita iwewe. Manje ndoita sei? Pese nechimondisoni hana anotiwa zvakashata zvikanzi ai don't worry wewe. Zvandichaita ndichashaya makrayons angu nani newe. Ndobva ndakubatsira kuti unyatsokala zvangu zvibude zvakaita sei zvakanaka. Handiti hana akabva anyevenuka ndobva atozwa zvangu nazvo zvanhasi zvadini zvaita. Vakabva yasvika break time vavaenda kubreak. Ndivanani vanopfekerwa lunch. Handiswa chikafu chokutakurofo tunzemo kunze kwauyo angofina nena nacho hatinoisa ndege. Alright, ngatiti vangani vanotakura chikafu chikopi ionoiswa chii hanzi anoiswa machips hanzi mafresh chips ionoiswa chii machips mifaini yati yes machips iwe rice iwe uye anoiswa mafuti tinoiswa zvakasiyana siyana. Handiti izvi zvinoratidza kuti ana mama vedu nanadede vanotidini vanotida. Handiti ndobva vaenda kubreak hanamba anotisa musikana iwe aingonzwisa tsitsi ari pachikona akati naiwe Kate ainzi Kate ainzani koketi wangomira pachikona kochii zvikanzi naKate mufunge ndakangarwa lunchbox yangu kupi kumba zvikanzi nahana don't worry. Hana anga akaitwa masandwich mama wake akabvamisira extra masandwich mbai mulunch zvikanzi tinogona kushira zvandinani ndinazvo wozi ndine extra. Handiti Kate nahana vakabva vagara pasi vatanga kuenjoya break time vayatodini vayatopfuura. Ndobva yasvika nguva yekuti vachidzokera kumba. Hanzi ndobva dhedhi vakate mbava vauya kuti azotora Kate kutoenda naye kupi kumba. Kate mbva akufamba achienda kumota. Handiti tese tinoziva mafesa namama edu nanadhedhi kana vakatsamwa. Handiti Kate akabva aona fesi yadhedhi nhasi hainamira zvakanaka. Handiti zvikanzi dhedhi asi pane zviri kunetsa. Zvikanzi dhedhi havana kumbopindura. Kate akabva atoudza dhedhi vake zvikanzi dhedhi do you know kuti you are the best dad ever. Dhedhi vakaita sei havana kana kumbotaura kuti Kate basa kwako kwakadaiswa statement yega iyoyo yakangova nyevenura. Handiti tinomboudzoerana dhedhi vedu izvozvo haangataure chokwadi tinombovaudza mwana kuitwe zvakanaka. Handiti dhedhi vakabva vatonyevenuka vatotanga kusekerera vati at least nyangwe zvakaoma vana vangu vanenge vachitondikuzawo kutoti ndini best dad. Handiti vafara vavadhiraivha vakudhiraivha vakafura nepafilling station. Handiti vanotengeswa machips pafilling station vanoitwa nezve panoiswa petro. Handiti vakapfuura nepafilling station kuti vaiwedzere petro pai mumota. Handiti ndobva Kate mba aona mota yanga yakamira padhuze navo but mumota umu mamuna Tommy naSarah vaya vekutanga uya wekuvhurirwa keteni naSarah uya wekudiga right uyu wepisirwa uchi pachingwa. Handiti right apaisana vakazivana. Handiti pati dhedhi vakabva vanotisa mai vaKate fesi yako wofuta haina kumira zvakanaka. Varonza kuti pane zvinguvadini zvinokuvanetsa. Dhedhi vakabuda mumota bva vaenda kumota kwanaSarah. Handiti transition is there anything vongogona kukubatsira here zvikanzi mufunge ndasiya chikwama kumba. Handiti tinoziva kuti ana mama vanomboti pfeipfei mari pavasingazivi. Ndinofunga ndo zvavakaita vakapira vachimhanya vavasiya chikwama zvikanzi mufunge ndasiya chikwama. Handiti ndakushaya manje kuti ndodira sefiwo zvikana dhedhi vaKate don't worry ndogona kukubhadharirai asi nozondidzosera mari yani yangu. Handiti mama vanonzi vatomi vakaita sei vakabva vafara vavadzokera kumba. Handiti saka ukonoti dhei rese iri handiti rakavhurwa vavasiya chimamavatomi vachifara kana dhedhi vanongoti vamusoro mari yani
Mariana,